Zvandiremera ino varume zvinhu zvandiremera. Ko hinda Mr. Doctor. Shamari ndakapenda mukati muvhila. Shamari makwirira aita zvinhu zvese. Villa idea. Yona iyi. Wakandiri. Makwirira azoita zvakwira zvinhu zvese zviri kungoramba zvichikwira. Zvichingoramba zvichikwira. Mashopu ese mashopu ese chisaka chomupunga chidiki chakaita chidiki charo chicha. 1,000 mwenda. 10 kg. 10 kg. Mafuta uzota mari. Milio ito sentu. 20 liter hakadai. Doctor Mohanza. Doctor arachobata. Semento swachini. Semento iri kuita 590. Zvinezvi. Semento atatenga 530 apa 525. Ina ntambire kushusha kuno ndotanga ngomatimati. Izwadi mati. Zvakafanana nemati kuita mari saka. Zviti mairi. Chiona. Saka pano upenyu apa. COVID. Chiona vari kuita mari ngeve mashopu. Business. COVID inei. Saka unofotowo pachawo vari kunamata here kuti hai COVID ngaipere. Wana ndambe dini yetokwira. Kuti vaite mari. Yawo ndikona ndongati pane itori kwazi idiri. Idiri rutambuka zvini. Ndambe una John vanhu vafira rudini. Kuri uraiwa vantu nemapilichi chichi kuzi COVID rudini. Iri kuuraya. Bona. Mabota rudini avhara kudai zvini. Kuti mari dini ipinde kuri? Ipinde kwawo. Kwesu vezvidhina. Corona umu. Kwesu vezvidhina. Hakuna nokutenga saka zvikwiri. Ngazvikwiri. Zvizoita mari zvoita singu chimwe. Ngazvitokwira itori nani. Shamari ndakaenda padakata. Wazwa chiri mahuri chacha kukwidza mutengo. Short time 200 mwenda. Short time yaita sekondo. Ayo nemahuri anokwidza mutengo ere. Ndikuda kutaurira zvemafurumudze. Ndikuda chokwadi. Doctor Mohanza. Ndikuda chokwadi. Unokwidza mutengo ere. Rakwidza mutengo. Ndikuda kwese akusina chinhu chisina kukwira. Asi utanga tiritega panapa. Mikoma Mr. Maputire kuzorambawo makaita sekunge musingatauriwo pane varume hinda. Zvirudi. Timu rangu ere. Timu rangu hakusi kusada nyaya timu rangu. Inda tokuziva taura. Inda. Kutaura ndototaura but hey, tuneseka unge bebe rangu timu. Ungaba ngataura zebebe nayo. Bebe yo. Ungaba ngataura. Samari yo wakaguta. Wakaguta wanake ndizvo. Timu. Taura tizo. Zviri kuitika apa ere? Ngezvekuti kubebe rangu ino anziri chinhu chiri kuitika Aisi Kupinda. Iwe. Saka unga kuzotaura zvokupinda wanongwa naro yakadini nebhepi resingapindi. Guys, ungaona panopera 4 days isingapindi. Zora ina kupinda. Apa ndinotoneseka ndo zvinhu zviri kutondivhiringa musoro. Ko ari wakambofambawo here mumazinganga nemadzidhokotera kuona kuti zvakamira sei? Tsaro dzakaremba idzi. Tsaro Uri dzakaremba mana iwe man. Mira ndimusanangurire. Asi kamari dzauri kuita zadza pane kwawakamboenda kuna sekuru kunopuhwa ngawe naye. Kune vamweni dziri kupinda. Inyaya yako saka. Inyaya yako. Wakaromba iwe. Wakaromba. Aiwa, hasha guys zangu. Aisi kupinda. Yako seisikapinda. Dzamwe dzepinda. Okay, saka mira ndichimuratidza muzvionere mwega. Unoratidza sei iwe? Musikana chapa unoratidza sei? Mirai muone. Kuni unokwazana urubana ere? Unofonere. Unofonere. Ai, unopenda. Basa rezvekupinda zvefoni. Neomana. Tepo unobhaba bonde pabonde afutseki mani wewe. Wakadzunga iro mfana. Funge guys zangu imi. Yosinda irewe.